kwamana iwe sha uchidya mapopcorn angu kudaro here. Zvakanaka. But I did. Sama zita remwana wedu anenge achinzana. Zita remwana anenge achinzana. Asi mazita mazana zvokunetsa. I think tichitongori mamunda mema-ex. Ngoteerera mazita ema-ex tichinamira pavana vedu. Iwewe futi so. Yeah, but I plan bo. Saka mwana wedu mukomana anenge achinzi Samson. What's your manya Samson? Samson ka Sam. You know. It's gonna talk about Sheila. Sheila, yeah, wow. Kashila, wow, avakam yellow bone, guys, kako kai, kari cute, kongri, wow, yeah. And it was at the time kumana one. It was kind of 3 and 4. Muskana to team Lois, umwetom team. Atite vakuba tweta vakomana vakawanda then mumwe wacho ndo vachazoti takudzwa. Ma-ex ako warungu taku imagine wone sha andikona really cute one. Sam Taku. Oh, ndine mufuta ntangana S kaona teta ngwesana SS. Simon, Sam, Simon, Sheila, Yolanda. Yolanda but you can say same. So can just vara bane ku ex wangu uya ndingambomona wangu stela kada. Uye kana kuyo bitterness zvayo. Kana ex wako yakanyanya ane bitterness yakanyanya kana kachingonyina muzina basa. Ngawakuwanzira ex. Asha ex wako haite uyo. Auya haite. Ari too bitter, you know. But ade kuzvibona apa ukamudza zvokuti ari bitter futi anobva towedzera bitterness achizviti handisi bitter.